Ameno henyu nekuti ndakanzwa kuti kwambiriri kwakapiwa dokita. Dokita? And on top of that, varume vavo wakanyora nziyo. Inzwayo. Makorokoto, Alaisa. Watidadisa, iwe wabudirira. Makorokoto, Alaiwe. Watidadisa, iwe wabudirira. Wasimudza murezi, kunyika dzekwe. Kusimudzira zita, redzinza rose. Wasimudza murezi, kunyika dzekwe. Kusimudzira zita, rerudzi rose. Makorokoto, Matube. Matidadisa, mi mabudiri. Makorokoto, Doctor, my pastor. Amani. Matidadisa, ini ndamerera. Congratulations, Mama. Your success is my inspiration. What does that mean? My God tongue in a body's mom. As it in a mama lucky kita. Oh, ndekwa ma Filipini. Ndekwa. Wana wema international. Anyway, we're very, very proud. And now that that has been said, bring back the music. Sick.